Vasanyatwe tinovaziva vari general. Ndinofungidzira kuti iwo veteran zvekare. Chinhu chokutanga ndiri kuti nini, mupolitics zvatinofanira kuziva ndezvekuti mupolitics mune maequations, munoshandiswa maths kunyanya mupolitics. Hatinyanyo kudhirana nageography nanahistory. Yes, nahistory arimo, but mathematics dzinoshanda zvakanyanya, especially maequations. Mune malong, mune mashort equations. Saka some of the times ngatimbotorai kuti ndakwira mota yomumwe munhu ichafamba ichiti gwachara. It's very rare kuti ndibve ndabuda ipapo kuti mana iyi mota magwedere chaiwo. Ndedzimwe dzenguva idzi haugoni kubuda pachena uchiataka motikari yawakumbira lift uri mairi. Unotorumbidza kuti munofamba, nokuti anofunga tosvika mai manje. Tosvika mai manje ichiri kuzvinzwa mota yenyu, asi iwo uchazonzwa kuti totenda Mwari, totenda dzamwa dzaswera nebenzi. Saka vasanyatwe havagoni kubuda pachena vachiataka zano. Kunoroyiwa uko, havagoni kubuda pachena. Iwo ungazviita here naiwe mukuru wanga uchitaura? Hazviite zviya zvokuti vasanyatwe vabva vabuda vachiti 2030 hatiide vachitaura. Kana vachitotaura izvo vanotaura vane vamwe vavo vari pakona ravo pavanenge vari. Iwe unokudzoka here iwe? Hakuindwi uko iwe, waita seike iwe? Unofa. Izvi zvinotaurwa nesu tiri kuno kure, kuti tiri kuno kukure. Totomirira kuita zvokutsvakwa, kwete uripo urimo muchirugu wobva waganza iwe uri mbudzi kuti ini ndiri gotora romunomo handife. Panotosvika mukwasha anofarirwa sitiriki onzi bata izi nhongo irori yazihombe riyai, robva rabatwa. Havana zvavangambobuda vachizotaura zvimwe zvinodarika zvavakatoita izvi. Ipo paya vakatotaura, vakatogona. Those are some of the people vatichiri kutoda vane vision inoenderana negeza revolution. But you will never come out vachitaura izvozvo papublic. Vachitotaura, vanototaura vachiwenga vakanzi china Mugabe, vakanzi iwe uri kuona sokuti ndakachengetedzeka here? Akati mudhara hararai makaisa makumbo mudenga, so makarara makarelaxa, zvinhu zvese zviri kufamba. Zvokuti vakanzwa vachiwenga vachitaura kudaro panguva iya, vakatoblema the way yatiri kublema nayo vasanyatwe kuti vataurire vachidaro. But at the same time vakanga vari vachirelaxa. Ufunga kuti vakanga vachiwenga vakavati mudhara iwe tiri kutoda musoro wako. Hazvo zvinoitwa, hazvizarwo zviwe, hazvinzarwo. Of course vanogona kunge vakabatiswa bhanana vakadya bhanana, but haiwa ndizvozvo. Kana vakapiwa bhanana vakadya, ina handivablemi, vari kudya zvemunyika mavo, asi havarasiki. Hakuna comrade rezera ravauyi ravasanyatwe neunhu hwavo nechimiro chavo chinobvuma fufuro kusvika pakuzorasa vana vavo. Vaingotauravo tinoitira kudai, totaura chidai kuitira kuti pamberi apo muzorangarira mashoko aya. Musazoti kana vamire vachikuadhiresai moti mutengesi wakambonzwa zvaakamira achitaura musi uya uyu, munofanira kuzorangarira mashoko aya. Kuti haiwa paya havaigona kutaura vachidero. Haungambotozofiwa akataura zvinhu zvakadero. Then tine nyaya yatinoda kuramba tichiyeuchidza. Yatoda kuramba tichiyeuchidza yedu varume vakuru vatiri kutaura. Vakuru vese makazvinzwa here kuti ruzhinji rwakuti muri vatengesi?
apa handisi kureva vasanyatwe, ndikutoreva vese kusvika kuna the big man. Mese makazvinzwa here kuti maavatengesi varume imi? Munoti chii nazvo imi katichiti muri vatengesi? Imi tiri kunzwa hapana akambopindura pamune muchitaura paya munototaura zvimwe zvanatira Bablas zvisina nebasa rese izvo. Hatisi kuda kunzwa vanatira Bablas isusu. Zvakatovakwa zvikapera tichaswera tichinzwa nezvazvo zvimwe. Tikuda nyaya dzevanhu vari kufamba muzvipatara umu. Tikuda nyaya dzevanhu marodzi ari kaparara. Tikuda vanhu vari kumwa mvura nemadhodhi muHarare mumanimi. Hamusi kuzvinzwa here? Tikuda zvevanhu muzvipatara hamuna mishonga, maticha haasi kudzidzisa vana. Tiri kuda zvatakataurirana zviya zvokuti hondo ikapera vana vachaenda kuchikoro mahara, but iko zvino vana vacho havasi kuchachotodzidza. Tikuda nyaya dzokuti tiri kubhadhariswa rendi pamvura yandakachera ndonzi tibhadhara mutero, but takanga tichiimba ng'ombe dzangu dzandakatenga ndega. Zvino zvanzoda mutero. Imbwa chaiyo yakanga ichinzi itere naSmith, but Smith was very 100% correct. Akanga ari correct zvisingaiti, because mishonga yawaiitora waibhadhara, watora mari yaibhadharwa kuteresa imbwa iya yofamba ichibayiwa kuti mbwa dzisaita zvimbwa mupengo. Saka waifanira kubhadharira imbwa iyo kuti isaita chimbwa mupengo. Taingoti mutero, hapana zvemutero paya. Aitoita zvaitova nane zviya zvaitwa naSmith zviya, because taibvarira zvimbwa mupengo. Ng'ombe taiterera kuti dzigondodhibha. Ikono tiri kudziterera kuti tichiterera mombe pane iri kudhibha iko zvino kaenda kumaruzevha hapana. Isu kweri kuBezo Bridge ako ato kuda dhibha racho rofanira kuva rakatotsindirika rakatotsindirika. But isusu tiri kubhadhariswa mvura. Mari yacho makambotitaura kuti ineindepi mari yayo? Because each and every sector ine zvinobhadharwa zvinofanira kuva nereason, zvinofanira kuva nekwazvinoudzwa kunzi zviri kuenda uko. Mari inobhadhara vanhu kana vachichera chibhorani pamba pavo. Ndakachichera pamba pangu inini, ndati mari yacho iri kindepi? Munoishandisa chii? No, handichadi kuramba ndichibvunza mubvunzo uyu. Gonye rangu raakutukunyuka, ndaakuda kuzotsamwa. Right, ndo patiri kuti maavatengesi varumemi. Toti pasi nemi here? Uyu Saruwaka akakubvunzai kuti varume, tell us where you are. Musada kuramba makamunyura, hamusi zvimumumimi. Muri varume vakuru, taurai nesu sematauriro amunoita kana muchida mavhotsi. Mutaure nesu sematauriro amaita tichirwa hondo. Takanga itozviziva isu tichiudzwa. Taurai nesu, tiudzei, tipindurei. Musaramba makanyarara varume. Ndo patinozotuka kuti mutaure. Toramba makanyarara ende musabvunza futi kuti ari kutaura ndiani. I am 100, 200, 500, 1000% Zimbabwean. Inini ndine kodzero yekukubvunzai. 1, ndine kodzero yekukubvunzai nokuti takanga tiri kuhondo tese, tichinyebera vabereki tese. Hapana usina kuinda kuhondo tese, kunyange nevasina kubata pfuti nevakanga vakava vari zvirema vakavata mudzimba. They are war veterans. Tiri kutoona muchitopanana mamota apa nemauyu muchiunganidzana mamune makaungana. Nemi vanoenda kunoungana imi munomboregerei kuvhunza vakuru ava kuti ko zvatakachipromisa vanhu zviripi musati mafa imi, because hapana chinozomboryiwa apa. Ndii munozviziva imi makava muri kuhondo, munoswera muchitadza kumbopuwa mukana wokutaura. Munongotorwa moadhireswa. Apa muri kuadhireswa nomunhu asina nezvaari kwamuri. You are so special war veterans zvokuti hamufaniri kunge muchiadhireswa nana Tagwire mani. Makapusa imi vakuru war veterans vari kumberi uko. Very pusa rezvituta ndo marumo zvamakamita kuwo. Muri war veterans chaiwo here? Why muchitenda kuadhireswa nenhunzi inozvishamisa moto yotopuwa masoja okuigadha iyo, imi muchifamba muchipumwa nezvidhakwa, muchirohwa, muchiitwa zvinhu zvisina basa, muchinyimwa mari yamakarwira imi. Muramba makanyarara, muramba pamberi nababa vedu. Muna baba vakaita saizvozvo mese imi. Muri family yewamunangarwa imi. Musada kuti tsamwisa manje imimi. Musati tsamwisa. Ndii muri kuti dzosera kumashure yemimi. Munosvika muchingoungana uko muchipuwa 200,000 muri 5,000. Munowana mari. Musada kunditsamwisa imimi war veterans imi. Tati mamhandu vakuru kumusoroko. Davirai. Zvipatara zviri kufa izvi zvese, hapana chiri kufa, chiri kufaya. Education yafa.
everything zvakamira nomusoro makumbo ari mudenga. How can we move? Titi kuti zvose zvinoitwa nemhandu. Muri mhandu imi, mhandu chaidzo dzokupedzisira. Musatombofa muchiti pasine mhandu paya paya. You will be meaning yourself. Muri mhandu, pasine mhandu, pasine mhandu. Muri kureva imi baba, mazviwa here? Imi vanenge vachiti pasi nadzo, dairai makata itai pasi nadzo makanongedzera zvioko zvenyu kumunhu iyeye ari kuti pasine mhandu. Boza mufani kurarama muraramiro watiri kuita uyu, tichirarama munyika yakafuma kudai, ufumi uchitorwa uchipuwa munhu wani. Joko yakafomwa iyai yakanga yakamirira kuti hakuna munhu anofana kuzondogara pachigaro apa asati aibva. Zvanga zvakangofanana nagezi project, border gezi project, kuti hapana anofana kupinda munyika asati aziva nyika yake. Wotanga kufamba kuda kunotonga vanhu usati waziva nyika yako. Ndo zvakuti konzeresa vana baba vachingoti pasine mhandu vasingazivi nyika yako. They don't know their country. You don't know what is Zimbabwe. Hamuzivi kuti vanhu vanofana kuchengetedzwa sei. Makangouya ndokungogara ipapo musingazivi. You don't know your country. This is the reason why vanhu vachikudzai kuti you are not Zimbabweans. Bosi tikanzwa history dzenyu dzokudzidza kwamakadzidza zvikoro kumaprimary kwacho hatombozivi kuti makadzidza kupi. Tozongonzwa munzi makaenda kuuniversity kuZambia. Tikanzwa vaHichilema vachitaura musi unoyu vachiti vamwe vese vakataurwa, vana vaMugabe vakataurwa vachinzi vakanga vari malecturers pamauniversity, but you were said kunzi makadzidza ipapo pazvikoro chimwe chete naHichilema. Imimi ko primary yacho makamaitira kupi? Ndosaka muchitivenga zvokutivenga zviya. Munotivengerei kana muri mwana wemunhu imi baba imi? Munotivengerei? Kutivenga kudai kusvika pakutiryisa mapete netsikidzi kumbareko. Koza dzisingozongowanikidza kangozara machira chete nomufu dzisimo mani. Vanozotora sefa yekudzisefa ndiani? Vanhu vari kurya tsikidzi kumbareko. Vanhu vachirya nemadhodhi kumbareko anenge achidonha. Motonyebera kuenda kuchipatara, maiva serious, maiva nechokwadi chokuenda kuchipatara imi. Pasine mhandu tiri kureva imi. Mhandu. Tapedza uku kuvakuruku. Takienda kunyaya ya brother Gambako. Takateerera audio yavo vachitaura nenyaya ya comrade Nyoka Yemabhunu. Vachitaura ivo kuti vanoda kutora comrade Nyoka Yemabhunu kana vapiwa bail kuti vaende vandovachengetedza. MaZimbabweans, Gambakwe mwana womuZimbabwe. Ameno mazira amunomuita imi. Ini ndakambotaura hangu paya paya ndikambomutsura nchiti Gambakwe kana zvizvo zvaunoita uri kuita zvinhu zvakashata. But what I heard ndezvokuti mari dzakawanda dzakabhadharwa dzinetwa very important, mapoints ari very important akabhadharwa naGambakwe. Mamwe emaloya ndiye ari kubhadhara. 1 2 Gambakwe was the first person to tell us kuti Nyoka Yemabhunu abatwa. Regai nditi dei Gambakwe changa chiri chigananda. It seems pavanhu vakabata Nyoka Yemabhunu pane one akatofonera Gambakwe kuti wakomana mukomana ari panguva yakaipa. Zvinhu zvakamira zvakadai. Gambakwe ndokumanya kuya ndokunosvika kwakubva atozotiudza isu kuti Nyoka Yemabhunu uri panzvimbo yakati, asi ari panguva yakaoma. Deno Gambakwe akanga achida kusunga kana kuti akanga ari chigananda. Why didn't they tell us? Vaingodhira nenyaya yavo topedza naye ikoko kana achito extractiwa oenda kuZimbabwe. Ingadai zvakangoitwa chimukutira. Chingadai chakaitwa chihuta chemadoka zuva. Wangorova unoisa muhomwe yakanyarara. But he didn't do that. 3 wazvibudira pachena kuti ini Gambakwe ndichatora Nyoka Yemabhunu ndienda naye kumba kwangu. Siya nyaya yese iri mumaoko ake.
isu kana tashaya nyoka yemabhuniko zvino hazvichatinetsi, taakuziva kuti una Gambakwe. Kunzi wazoenda papi kana waenda papi Gambakwe uri uzvinzwa here. Tine tichiziva kuti comrade vedu, komanda wedu unewe, nokuti wakati ndiwo unondomutora. You have got transport, you have got accommodation for him, you have got everything. You told us. Iri ndakatoriseva, iri audio rako iri ndakariseva. Saka tiri kuda kuti isisu maZimbabwenzi regai Gambakwe atore nyoka yemabhunu. Agoni kumuuraya iye ari akamuitira zvese izvi. Dena ndakupai reason yokuti deno ari kuti Gambakwe wakanga ari muurayi wanyoka yemabhunu, ingadai asina kuudza ruzhinji, ingadai akatorwa ngana nevamwe vake vakavauya vaya vese vamainzwa vakanga vauya zvigananda zvese zviya zvakazvauya, aitotaura nazvo kuti hai vakomana, nyaya iyi haifaniri kuzikamwa. Munhu uyu ngatingopai varume ava mari titore munhu tiinde naye. But kutozoti zvese izvo zvisaitika, it was because of him. Akabva apublisha kuvanhu zvikabuda pachena, vanhu vakatanga kumiramira. I don't know if I am wrong, I need to be corrected. Ndikorektei kana ndiri wrong. Vana comrade Saruwaka, ongororai nyaya iyi. Inini isu comrade Saruwaka ndoimba navo. Havana nango pane munhu wekuti kana achitaura unomunzwa kuti uyu munhu uyo anoshandika naye, plus zvaari kutaura zvinomusoro. Nango paine chimwe chitsotsi chinoitika, ina handisi chitori sechitsotsi. Because kana comrade Saruwaka vakamwa tea vaenda kunofambira nyaya yaGambakwe, vobva vapotorawo kapeti, kana kuti vanomwa koti, vobva vati regai ndimbokoka zvindi, vobva vatora koti vomwa pamari iyoyo. Nangwe dei murimi varume, haugoni kuti uchifambira nyaya idzodzo unofamba uine nzara asi mari yacho iri muhomwe. Izvi zvinenge zvozotaurwa izvi nana uyu wekumapurazi uyu uyu wechingungundengu uyu yake yechigananda, uyu watova chigananda, ndeimwe mhandu yangopandukawo zvisina kana nomusoro uyawo. Handioni zvakamira zvakadaro. Uyo une makaro manje munhu anonzi Mudzingwa. Aiwa, Mudzingwa mufeso wangu imboita zvokumapurazi, chimbotema chibarwe nguva yekukohwa chibarwe iyi, uchinongera nechimwe chiya chine charohwa nema-combined harvester achisiya pasi, muchinonga muchizadza masaga. Otherwise ukatoinga uchichitumira kumusha, you can make a lot of money than mari yauri kuda kutora isingaenderani newe. Iyo haisi yako, iyo isiye yakadaro iri kwauri, hainei newe mari iyoyo. Vasiye hama dzamukomana uyo dziri kumusha kuZimbabwe kwadziri kudya chibarwe chavakakohwa nembambaira dzavakarima nenzungu nenyimo, varye vachiguta pakuda kundovaunganidza pasingaiti. Iwe shamwari, umbosiyana nevanhu iwe. Saka comrade Saruwaka, pamberi nechimurenga, pamberi nokubatana, pamberi nokunzwisisa kumakomrades eZimbabwe, ndakupaiwo muono wangu pana Gambakwe kuti kana achitora comrade nyoka yemabhunu muregei avatore. Vana comrade Saruwaka vanenge varipo vachiwitnessa kuti munhu waenda naGambakwe. Gambakwe, you are our brother. Iwe Gambakwe uri muZimbabwe niwe, chimbosiya usiye zvokudya zvishoma shoma, uchisiya zvakanaka zviripo zvaunosiyira mhuri. Idzi mari dziri kudyiwa dzese idzi nana Wikino Chivhayo nanani vese vari kudya mari dzeZimbabwe. Hapana inodyiwa zvinomusoro mari iyoyo, ende haina kuropafadzwa. Saka musafa makafungidzira kuti vazukuru vavo vane chavachananzva ivo paya. Hapana chavanombofa vakananzva. Tarisai muone vana Muzembi zvavakuuya vachiita izvi. Ndo zvinongotaridza kuti varume kana muchitonga, tongai zvakanaka. Eriko tino Muzembi ungashuwa ungati uchiuya kunyika kwako, kumusha kwako, unovaita zvokuhwanda wombobatwa nevapfana vasaka nebasa. Haiwa, tongai zvakanaka vakomana kana muchitonga. Tarisa uno manyadzisira zvinoita kuti zira rako iroro neposti yanga uinayo nemari dzauinadzo unobatwa nomunhu asina kana nechinhu. Vapfana maCID vari kuzvisungirira vashaya mari yechimbazo dzavanenge vakatora, ndo vacho ndo gurupu racho iroro, ndo vacho vanozobata vokubata ivo vachikuvharira mujere uchisundudzirwa nevapfana vaya.
tongai zvakanaka kuitira kuti kana magara mune morya izvozvi ungadai kana dei wakanga wangozvibudira zvakanaka kana dei waitonga zvakanaka ungadai zvawakazvigarira kumba kwako kana kupurazi kana kupi uchiti kana wawanzwa nenhomba yenyama wongouraya mbudzi wouraya huku ati mari dzei dziripo utokundwawo nesu vamwe vamagonyeti dhiraivha ndikatosvika kumba ndoshaya kuti ndobata chii chokuti ndingorya nevana ino kana unochirya nguva uchingomanyawo kuti uya kurara muhotera kumba kuriko uchitya kusungwa. Tongai kwazvo kana muchitonga, tarisaone zvawakaitwa muzembi. Imi mese vari kudai mese vana Chivhaemi muchamanya 440 kana chitaura 440 totaura 440 kilometers per hour netsoka vana Tagwirei. Siyana nazvo zvauri kuita izvo. Vana vamunangarwa tinozovanyara nokuda kwamaposti avainawo, tovanyara nokuti takatinawo kuhondo. Vanonyarika, tarisai vaMugabe avo. Imi mese makapera kumanya mukatiza. Da kupa example. Mese imi vana Kasukuere, vana Jonathan Moyo. But vaMugabe vakafa vachimhanya. Vaitongoenda kuSingapore kunemba yavo, kamheno kana kuri kupi kuDubai kunemba yavo, vachienda pamadiro vachidzoka pamadiro. Why? Because vanozopiwa chiremera, vanokazodzoka vainako. Kenyu kazodzoka mukaminako akandoko umbavha kako, ungati ngazodza mbavha. Saka ingotongai zvakanaka vakomana kuitira kuti kana mozogara paya unogara uchicheuka kuti ndakamboitawo nhingi. Oshaya nemalegends here, towana vese vakangofa vakapera kungoita majanga sezvamuri kuita izvezvo. Zvorevei, zvogobatsirei, zvogoitei, tarisaone. Ingopai example nango zvadzo dziri fake dzokusungana, but is the fact yokungoti muzembe wanzi warara muchitokisi neposi yawanga wakabata iyoyo nemari dzauinadzo. Oyo kuti pangu kutoda kukushingirira kudzoka kudai yapera manje. Yachipera zvino mari yauriko kuSouth Africa. Chazihwa chii bambo vangu kwakuda kudzoka zve mupolitics kuzobazve. Tangwara iko zvino izvi. Haubi futi. Tongai zvakanaka varume. Tozoti toda kumboenda kwanhingi, tinotozvishuwirawo kutoti tongoti avarume ndinotenderwa here kumbonoona mudhara ari kupurazi kuti ngonoti mudhara panguva yehondo timbovaudza zvaiitika mazuva ehondo munomu. Bhozi vakanga vasimuka, vakanga vachititsvakira zvombo, tomboti vachitsvakira zvombo kunana Russia nokunana Mozambique, tomboti vachitsvakira zvombo. But zvimwe vamwe vacho vazhinji vanga vakangovanda uko totiza hondo chaiko chaiko. Asi isu tinoita kungoti comrade redu toinda tonosvika togara pasi. Mudhara tauya panapa, ini ndauya nembudzi, munoti mudhara ndauya nehuku kuti timbokuonai. Iwo kana tobva ipapo pana wangu panorimwa, isagare chibarwa kana wandorasa. Ndoupenyu hwatinoda muchinzwa tichisira chipopota kudai vana vamunangaro. Hatisi kukuvengai, but nyaya yedu ndeyekuti itaiwo zvinoita kuti tisare nana baba vanozosara vari vanhu mberi kwatiri kuenda uko. We will still need fathers, forefathers. Vazukuru vachiuya vachiona kuti waimbonzi president wavaona here, avo vari kuona vakagara paTV, vari kuona vakagarawo ndo vaiva mutungamiriri wenyika ino kwemakore akati. Inomeseka mungopera kuti kana waenda wozongeta zvokumanya, hapana patingazongokuregai muchingopa maChina ufumi hwedu isi takatarisa. Tozongokuregai muchingopa vana Chivhayo munhu mumwe chete ufumi hwedu isi takatarisa. Iwo matenda wozongowanikwa naTagwirei naChivhayo vega. Ukaenda kuhealth unowana kuna Tagwirei, ndiye wanzi une famasi. Wobvapo woenda kuTrabablas, ndiye ariko wakaivaka. Wobvako iko zvinezvi wapiwa Bed Bridge Vic Falls Road kundobuda kukazungura, ndiye wakabata. Ndiye mwana ega here nhai baba imi? Ndokumbira kumbokubvunzai baba imi, ndiye mwana ega here? Ko vanopa matenda vacho vanombova vanani? Zvinombosainiwa nanani vasingatarisi mativi ese kuti vamwe vanhuwo vanofanira kuwana zvinhu zvakadaro? Tine contractors vakawanda munomu, kana vasina equipment you fund them. Iyeyu muri kumupa wani. Unga mashawo munhu mumwe akaimba akati ndideiwo nhai baba, ndideiwo baba. Muri mbova baba warudziko vanotarisa mwana mumwe. Muri mazongodai ava vana vaviri. Why? Pane chioko chenyu chiri kutsvanzvadzira pamari idzo dzamune muchira mabhillions. Kana yanzi ndeye 1 billion takukuudzai manje, ndosaka chizoti pasi nemhandu takureva imi muri mhandu. Mabhillions ese anenge aiswa ayayai, imi munenge muine renyu kana maviri ipapapo.
Musadaro mamurume mukuru, musadaro muri munhu mukuru anonyarwa. Nyarai vana godo guru petamuswe kuti maduku agokurespekta. Nokuti chikudo hachizofi chakaita izvozvo zvokurumwa chisingadzoreri. Munozorumwa ziso mobva mati zviuri azvimba. Asi marumwa nomwana. What causes that? Because madisrespecta mwana ndimi. Murume angaitaura paKruger Jones ataura akati vasanyati tokumbirawo muti respect kuti gokurespektaiwo. Nemiwo vasanyatwe zvimwe zvinhu ndozvokutaurawo somurume mukuru wakomana. Hamugoni kuti tichangotonga kusvika madhingu muchitongei izvozvi. Pane pachitongwe ipa baba. Alright, zani yacho iri kutongei ipa. Muri kutonga here kana muri kubhuldhoza? Zvinomusiyana wokutonga nokubhuldhoza. Chimonya kutonga chimwe chokuti because ndini ndakabata pfuti hapana zvamungandiita. Hamusi kuona kuti kana nevana vacho vamunopa pfuti vacho vachizotivhiringidza naivo mune mutovaomesera. Mwana unoenda kunouraya baba wake kuhondo. Tiri muhondo here isu kunoku? Tiri muhondo imi makutonditsamisa. Tiri muhondo isu. Tiri kuhondo, mune hondo munomu mamunosora muchitokuyana futi mageneral muchiuraya nevamwe vanhu vasina kana basa. Tiri kune hondo kuno. Pasine mhandu, pasinadzo. Pamberi nokubatana, pamberi nokunzwisisa, pamberi nomwoyo mumwe, pamberi nechimurenga, pasine mhandu, pasinadzo. Mhandu tiri kubvira imi varume vakutibhadharisa migodhi yedu imi. Imi varume makungoti chero chinhu kumadhiraivha tichifamba uko, izvinhu zvacho unovhunzwa zvinoita kukwanakisa 5-6 pamunhu 1. Zvakangofanana. Unondibvunza retest varume wobva wazondibvunza futi defensive. It's one thing zvatinongodzidza chinongova chinhu chimwe. Unondibvunza retest ini chigara ndiri paroad every day. Unondiretesta chiko yewe ngotaura muchingotaura zina nebasa chamune muchitirira nemapurisa